Makadi vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kune avo vandisati ndapindura messages avo, please be patient. Ndichaita ndichipindura messages enyu. Confessions acho akati one day ndinofungidzira kuti anosvika iwo kuma 30 messages andakatumidzirwa kuFacebook zvese nekuWhatsApp. Asi regei tibva tapinda messages edu. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe. Inini ndiri mukomana ane makore 26. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini ndiri munhu uya angangonzi anofarira kungodanana nevakadzi vahombe kwaari. Kana vari vezera rangu handitombonzwi kana feeling at all. Ndiri kutotsvakawo advice mukoma kuti ndingazvifambisawo sei kuti nditange kufambidzanawo nevasikana avo vanenge vari in the same age group as I am. Zvazvinoita ndezvekuti kana ndikaona musikana anenge ari mudiki kwandiri ndinobva ndatonzwa mwoyo wangu uchisviba. Mostly ndinoda vakadzi vanenge vari vakuru kwandiri but vanenge vari married. Kana ari munhu wekuti anenge ari single ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchisviba. Nyaya yangu mukoma yakangotanga sekuseka. Zvinhu izvi zvakatanga pandainge ndichiri grade 7. Takati tichingotanga first term yedu yegrade 7, then se avo vainge vachitidzidzisa mugrade 7 imomo vakabva vangoshayika. Ndokubva tazotanga kudzidziswa nevamwe mem ava vainge vari mukuru chaizvo kwandiri. Maybe she was somewhere around 55 or so, because I still remember kuti vainge vatori mukuru kudarika baba naamai vangu. But zvakatanga kuitika mukoma ndezvekuti from the very first day ratakatanga kudzidziswa namem ivavo ndakabva ndangotanga kuvarota, because ndaivarota vachipinda muspare room mangu mandainge ndichirara. Then ndaiti kana ndikavarota kudaro ndaibva ndazomuka ndobva ndatoona kuti ndinenge ndatoita wet dreams. Izvi ndainge ndichingofungidzirawo kuti zvinhu zvainge zviri normal, because shamwari dzangu idzo dzandainge ndichitamba nadzo, vazhinji vandainge ndichitaura navo mukunotaura nyaya dzimwe dzatainge tichitaura tichiri vakomana kudaro, vainge vachindiudzawo kuti ivowo vainge vachiitawo wet dreams kudaro. But even though pandakazobva paprimary school ipapo pandainge ndichidzidza, mem ivavo ndakaramba ndongovarota. Ende dzimwe nguva ndaikwanisa kuti kana ndikaita 2 weeks ndisingavaroti, pandinozotanga kuvarota mukoma, I was so obsessed nekuvarota zvekuti dzimwe nguva ndisati ndarara kudai ndaikwanisa kutotanga kutovafunga. Then pandinozonorara paya pandinozopepuka ndinobva ndatoona kuti ndinenge ndatozvinyorovedza. Wet dreams acho ndaikwanisa kumaita each and every day. Saka pandakaona kuti wet dreams acho ainge anyanyisa, at that time I think kuti I was somewhere around form 2. Inini neshamwari dzangu ndo patainge tava kuitawo experiment aya ekuti tainge tava kudzidzira kuita chimhandara maoko. Izvi zvakatanga mushure mekunge tangowanikidzawo rimwe bhuku rainge rakaita magazine. So magazine iri tainge takasangana naro muspare room memukoma weumwe shamwari yedu uyo watainge tichitamba naye. Saka takati tatanga kuvhura magazini riya ndo patakazotanga kuexperimenta. Vamwe vangu zvavo havana kuexperimenta a lot. Then inini ndakazokumbira magazini riya ndokubva ndazoenda naro kumba. Zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaigara ndakarihwandisa so that my mother vasafa vakasangana naro magazini iroro. Then ndaizoti usiku paya ndaita zvekutobatidza torch ndichitarisa mapictures ainge ari mumagazini iroro. Magazini iroro, it was a pornographic magazine. Saka usiku ndipo pandainge ndava kutanga kuita chimhandara maoko, asi most of the time ndainge ndakangogara ndakangohwandisa magazini iroro. Zvinhu izvi mukoma ndakazviita from form 2 until ndava ne21 years. Vamwe vangu pavainge vava kutotanga kutoita zvemagirlfriends, inini ndainge ndisingatombonzwi kuda kana musikana. Paiva neumwe musikana uyo ainge achitogara muarea medu imomo. Iye musikana uyu behavior yake pose paainge achitoya kumba kwedu ainge achitorakidza kuti aitoda nezvangu, but I avoided that girl kusvika amai vangu vazotondibvunza kuti am I okay.
ende vakatondibvunza kuti zvose zvichiri right here pandiri, zvese zvainge zvichishanda here. I knew what my mom meant. Ende ndakabva ndavaudza kuti inini ndaida kutanga ndaita settle down, then ndobva ndazotanga kuita zvevasikana. But deep down mukomanashi, fear yainge iri yekuti ndainge ndichichiva vakadzi avo vainge vachigara muraini redu, but vari vakadzi vevanhu, vari vakuru kwandiri kana kuti vakuru kuna amai vangu chaivo. Pandakaona kuti amai vangu vainge vava kungoramba vachingondikweshena, kunyange inini ndainge ndava kutozvikweshenawo kuti am I normal or am I not normal? Ndipo amai vangu pavakazosangana nemamwe madisk awo ainge ari pornographic. Ivo amai vangu vakati vasangana nemadisk iwawo awo ainge ari pornographic, then vakabva vazoudza shamwari yavo. Shamwari yavo ininiwo ndainge ndatongogarawo ndichitoichiva, because on most nights ndaiti kana ndava kuzvibatsira kudaro ndaibva ndatora picture rake ndobva ndariisa mupfungwa dzangu, ndobva ndatanga kuimagina as if ndainge ndichiita bonde neshamwari yaamai vangu. Saka ishamwari yaamai vangu, amai vangu havana kutozvizivawo kuti deep down iye aivawo munhu wekutoti ainge akagara achitondidawo. Izvi ndakazozviziva mushure mekunge azondiinvita one day kuti ndinge ndichimuperekedza kumwe kwaainge achiti kwaiva nepati. But akabva andiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizozivisa amai vangu kuti iye ainge andikoka kuti ndinge ndichienda naye uko kwaainge achiti kwaiva nepati. Takazoti taenda ikoko, ndipo paakazondiudza kuti amai vako mushure mekunge vandirakidza madisk awo avainge vachiti vainge vamaona ari muspare room mako, ndakabva ndatonzwa kuti iwewe ndinofanira kuti ndinge ndichitombokunzwa. Ndokuzototanga kudanana kwandakazoita neshamwari yaamai vangu. Tainge tichidanana ende tainge tichitoita zvekuti vanhu vasatomboziva kuti tiri kudanana. Ndo zvaainge akandiudza akati, inini ndiri best friend yaamai vako, but unofanira kuita zvinhu zvekuti amai vako vasazofind out kuti ndiri kudanana newe. So mukomanashi, kubva zvandakazotanga kudanana naamai ivavo pandainge ndichiri ne21 years, now ndava ne26 years, ndine vakadzi vakati one day vandadanana navo. Ende nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinombotumwa naamai kuti ndinge ndichienda kunotarisa musha uyo wavari kuvaka. So sometimes ndinokwanisa kutomboenda kunogara kumusha 2 to 3 weeks mukoma. Kumaraini kwedu ikoko nditori nevamwe vandingangoti ndigogo, but havasati vanyanya kuchembera zvavo, vari somewhere around 50 years vandiri kutodanana navo. And most of the times ndinoti kana ndapedza kuita bonde navo ndinobva ndatanga kuzvibvunza kuti saka gogo ava chii chandiri kumbochiva pavari chiri kukonzeresa kuti ndinge ndichiita bonde navo. But kana ndapedza kuregreta kudaro, ndichingobva mukunopesana navo, ndinobva ndatonzwa zvekare shuviro yekuti dai ndadzokera kumba kwavo kuti ndinge ndichiita bonde navo zvekare. Kunyange mukufamba chaimo mukoma, sometimes ndinokwanisa kutogara pasaidi neumwe mukadzi anenge ari mukuru kwandiri, ende ndigere pasaidi naye ndinenge ndichitonzwa rimwe zifeeling, ende zifeeling racho rekuti handitombokwanise kana kuzvikontrola. Asi kana ndikamira kana kugara pasaidi nemukadzi anenge ari single, kana kuti ndikagara pasaidi nemusikana anenge ari wezera rangu wekuti ndiye wandinenge ndichifanira kupinda murudo naye, ndinobva ndanzwa nyama dzangu dzichiita kutonhora chaiko. Zvinhu zvekuti ndava kutoavoida kukwira mabhazi aya ekuti tinenge tiri standing, because ndakanotisa kuti kana tiri standing kudaro, pamberi pangu kana kuri kunzi panenge pakamira mukadzi anenge ari wechikuru. Ndikakwira zvimabhazi zviya zvinenge zvichienda kuMbare, vanhu vazhinji vanenge vari mubhazi imomo, kana vari vanhukadzi vanenge vari vechikuru. Kana takamira tiri standing kudaro, kana kumberi kwangu kumire mukadzi anenge ari mukuru kwandiri, nguva zhinji zvandinozotoita ndezvekuti kana ndiine sechero randinenge ndakabereka, ndinobva ndatora sechero riya ndobva ndaisa pakati pangu nemukadzi uya mukuru anenge akamira kumberi kwangu. Izvi ndinenge ndichizviitira kuti ndinge ndichibloka nhengo yangu, kuitira kuti mukadzi uya anenge akamira kumberi kwangu azotanga kunzwa kuti nhengo yangu
pane zvinenge zvava kuitika pairi. Mukoma, handizivi kuti mem avo vakazotanga kutidzidzisa pandainge ndava mugrade 7 munhu wekuti akandishandisira mishonga here, kana kuti maybe there is just something wrong with me. Zvinhu zviri normal here zvekuti ndinongoita get attracted kuvanhu vanenge vari vakuru kwandiri. Ndakanzwawo confession yemukomana uya ainge achiti iye ari very attracted kuna amai vake. Ndokubva ndati regaiwo ndiuye neconfession yangu, zvimwe kuda ndinokwanisa kuwana kubatsirikana. As we are speaking right now, handina kana pfungwa dzekuti ndinge ndichiita mwana, because vanhu vacho vandinodanana navo, most of them munhu anenge achitokuudza kuti atova neabout 5 or 6 years agumisidzira kuenda kumaperiods. Saka the hope yekuti ndinokwanisa kuzoita mwana, kana kuri kunzi ndikaramba ndichingodanana nevakadzi ava vandiri kudanana navo, the chances are quite slim. Please ndibatsireiwo mukomanashi, so that I can understand kuti chii chiri kuitikawo pandiri. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Please ngatitaureiwo naye mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mukadzi ane mwana mumwe chete. Ndakamboroorwa zvikabva zvazorambawo, ndokubva ndazosiya. Ndakati ndichisiya musha wangu, ndokubva ndaenda ndikabva ndanogara naamai vangu. Kubva zvandakazotanga kugara navo, vainge vava kundisarudza patiri vana. So mumba medu takazvarwa tiri 3. And ndini first born. Nekuona zvinhu izvi ndakabva ndazotanga kushanda, ndokubva ndazobvawo pamba, ndokubva ndaenda kwangu ndega. Asi handina mwana, vakaramba naye, vakabva vati mwana unosiya pano. Pandakaona kuti ivo amai vangu vainge varamba kuti ndinge ndichitakura mwana wangu, ndakabva ndamusiya. Iye ainge ava kutoenda kuchikoro. Ndainge ndava kuti kana ndikawana mari, ndainge ndichitumira mari yechikafu pamwe chete nemari yehembe kuti ivo vange vachimutengera. Zvese ndainge ndichifungidzira kuti ndiri kuitira mwana wangu. But umwe musi ndakazongokaruka ndazofonerwa kuchikoro uko kwainge kuchidzidza mwana wangu, zvichinzi fizi yake haisi kubhadharwa. Ndakabva ndangopinzawo foni kuna amai vangu ndichivabvunza. Asi nyaya iyi yakabva yazopedzisira yava kuita sekunge inini ndini ndainge ndaita mistake. Amai vangu vainge vava kundituka, ndokubva ndazotogarwa dare nevehukama, zvichinzi inini ndainge ndakatuka amai. Nanhasi uno mukomanashi, zvinhu zvinogara zvichingondishungurudza, because pandakazogadzwa dare racho iroro, vanasekuru vangu nedzimwe hama dzaamai vainge vakaita zvekundikomba. Vamwe sekuru vangu vakatombondisikisa nembama, because ivo amai vakabva vatanga kutochema. Vakachema zvekuti vakabva vazotobuda mumba umo matainge tichiitira dare racho. Amai vangu vachibuda mumba vachichema kudaro, ivo vainge vachiti inini ndainge ndakavatuka, ndikabva ndavaudza kuti ivo vainge vasiri amai vangu. Zvese izvozvo mukoma, it is okay, because ndakabva ndavakumbira ruregerero, ndokubva ndaripiswa. Ndakaita about 3 months mukoma ndichingobhadhara mari yacho iyoyo yavainge vachiti vanoda. And each and every month vana amai nini nanasekuru, hama dzaamai vangu, vainge vachitondibvunza kuti ndapa here amai mari iyo yavainge vachiti vanoda, because ivo amai vainge vakanditi vanoda 200 US, ndiwo muripo wavainge vachida. Apa inini mukoma ndinongoshandawo mushop. Saka 200 US iyo kuti ndingoiwana within 1 month ndaisakwanisa kuiwana. Ndaitoti each and every month amai ndainge ndichivapa $70 mwedzi wechi3, ndokubva ndazovapedzisira mari yavo. Amai vangu ndichivapa $70 iwawo. Hakusi kuti yegrosari vainge vasingaidi, vainge vachitodhimanda mari dzegrosari, ende vainge vachitodhimanda kuti ndinge ndichibhadharira mwana wangu school fees in time. Izvi zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kudanana nemurume wemukadzi uyo wandinoshandira, because I am so desperate. Nanhasi uno mukoma ndinogara ndichingoregreta that move yandakaita yekuti ndinge ndichidanana nemurume wemukadzi uyo wandinoshandira.
zvinoshandira, because zvinhu zvandainge ndisina kana kumbogara ndatarisira, but because of my situation murume uyu paakazongondipfimba one day ndakabva ndangobvuma. Nanhasi uno murume iyeye ndiye anotopota achitondibatsirawo, because mari yandiri kuwana imari shoma. I am only getting $110. Apawo amai vangu vanenge vachidhimanda mari yakati wandei kubva kwandiri. Ndakatombovaudza kuti amai, nemadhimands ose awa amuri kundipa ndinongoona sekunge zviri nani kuti ndinge ndichiuya kuzogara nemi ikoko, so that kamari ikako kandinenge ndichiwana I know kuti ndinenge ndava kusabhadhara rent kusaidi nekuzvitengerawo chikafu plus kuzokutengeraiwo chikafu. But ivo amai vakabva vangoforwarda mamessages iwawo kuhama dzavo. Vana sekuru vangu vari kuSouth Africa vakabva vati, iwewe kana wakambotuka amai ende ukabva wati kuna amai vako ndinokurova, hazvichaite kuti unge uchienda kunogara navo. Mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kune vedare renyu kuti nyaya iyi ndingaihendla sei. I feel as if ivo amai vangu vava kutongondishandisa. I feel as if amai vangu havasisinei neni, but vari kuda kungoramba vachingondishungurudza. Recently ndainge ndaenda kunoona mwana wangu, saka ndakabva ndangoita kanguva kadiki ndichitaura nemwana wangu. Ivo amai vangu vainge vabuda vachiperekedza shamwari yavo, but vanoti kana ndiriko vanomeka sure kuti kunyange vakashanyirwa havambondisiye ndiine mwana wangu. But apa vakabva vangondisiya ndine mwana wangu. Mwana ndokubva angosimudzira tisheti yake, ndokubva andirakidza chimwe chivanga chiri kumusana kwake, ndokubva ati ndigogo ava vainge vachindirova. But mama, please musaudza gogo, because kana mukazovabvunza gogo vanozosara vachindirova futi. Ende akabva ati umwe mwana wehanzvadzi yangu agere naamai vangu, hanzi akatombomumanikidza kuti ange achinwa weti yake. Please vedare, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Ndava kutotya kana kutokumbirawo kuti vana sekuru vange vachindibvunzirawo amai kuti nyaya dzandakaudzwa nemwana wangu inyaya dzechokwadi here, because ndava kutyira upenyu hwemwana wangu. And why is it ivo amai vangu vanondinyima mwana wangu? Havatombodi kuti ndinge ndichiita relationship nemwana wangu. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.